Azina kumira zvakanaka muri Zimbabwe pane karunyere kupika rikutenderera kekunzi muZimbabwe mune vari kuramba zigi varitoti kuti mariyo haitengi petrol saka petrol irikutengwa nema US nema rands saka tinoidi so nyaya iyi ndava ndabosana nayo iri kutoitika certain kombe ngachiramba ndobva tatombotora 1-2 ma videos but nekudawo kwezvikonzero zvakasiyana siyana mwazo kuti ano ngati delete ma videos iwayo because zvinogona kupinza life yemunhu in danger pandazosangana nenyaya iyi yakanyorwa futi pa page ra Hope Chimono aritoti kuti situation iyo ane kwa anenge atoionawo zvekare tikati aiwaregedza tichinguva nenyaya mudariro so pana parunyora kuti public transport operators in Zimbabwe are rejecting the new currency code the ZiG because it doesn't purchase fuel which is largely controlled by ZANU-PF politicians and their surrogates can only be bought in US dollars of South and or South African rands those situation iripo muZimbabwe marinyowani yacho yakanzi yakabhekwa negoridi irikunzi irikurambwa nevanhu vanotengesa mafuta kana kuti mututsva petrol dzemotikari ndo mamirira zvakaita muri Zimbabwe ameno tichaona kuti tsvimbo nedo zvichanowira kupi ndo situation iripo god begged ameno tichinodhura chi goridhe nepetrol because mari irikunzi yakabhekwa negoridhe saka goridhe ronzi riri kutadza kukwira kombi riri kutadza kutenga petrol ah pakashata.